Muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano panokupa ma-updates ezvo zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nai first time yako kuona mavideos edu aya ndokamukana watokupa paya panoti chibva wasubscribe, kulaika wachinotina on the bell icon kuti urambe uchiona ma-updates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, muri yeZimbabwe muzuva ranhasi tine yakamira kudai so zvinyatsi kuburitsa pachena kuti aiwa vane Zanu vanonyatsa kutsvaka CHAMISA in every corner, vanonyatsa kutsvaka CHAMISA pese, nyange wakanyarara vanenge vada kumunza kuti anotaura kudii. Vanozama nepavanogona kuposta fake news dzekuda kudemotivata, dzekuda kudemerit CHAMISA. Saka zuva ranhasi tikuona pane post inonzi picture rapostewa Emasondamdzo Mnangagwa akamira nameya Mafume. Saka ndobva nyora kati Nelson CHAMISA says he doesn't recognize Mafume as a mayor of Harare, neither does he see him as his party member. Tinoziva Mafume the mayor weCCC, saka ari mayor weCCC the mayor weHarare. Saka zviri kunzi Nelson CHAMISA haasi kumurecognize se member yeCCC. Saka iyi ndo post iri kunzi ndo post yenhema yevanhu yavari kungofrema nhema dzavo vachiposta zvavanoda. Saka tabva taona vanhu veCCC vabva vakasira vakauya vakatoreacta to that picture vachiti, saka pane auya akati where were you when he said that, ndemumwe apindura achiti iwe zvautaurwa zvanepi. Mundobva vanhu vati are you the CCC party spokes? Pawashama romo kukonzeresa. Zvatoratidza kuti vanhu vesocial media vandoziva munhu agara anoposta amene kuti ndowe Zanu PF anongoposta achingotaura zvaasingazivi, anongoposta achitaura kwasina kuswera. Pane mumwe auya akapindura futi akati haiwa Zimbabwe zidofo futi tibvire sunu unenge wave history iwe. Mumwe akauya futi akati did you hear him say that? Don't put words in his mouth. He has been quiet and you want to hear him talk. Tsuranai nega ikoko naChabangu. Aiwa, muri yeZimbabwe ndo zviripo izvi. Sami kana mune mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi ndokanguva yatinokupai kuti mupinde mucomment section mamatipa view yenyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe, muchilaika pamwe chete nekukomenda nokutina on the bell icon. Aiwa, muri yeZimbabwe, tisangana vhidhiyo rinotevera.